Vana 2 vofa nenzira inorwadza mushure mekunge vanyura murwizi. Ndichikutambirai zvekare pano paTirari 263. Kana uchiri munyowani pa this YouTube channel, subscribe mahara uturn on the notification bell. Uyezve likes enyu anozotibatsira zvikuru kuti video rineri ringe richionekwa neavo vanenge vasati vaona this video. Hama vadikani, vana vadiki, vana vechidiki, nguva ino yatiri inguva yekunaya kwemvura. Tinokumbirawo mudzikame nekuti paya panonaya mvura marwizi ari kuzara. Indi marwizi panozara, vana vanenge vachida kunoshambira, vanofarira kuti mvura yanaya obva vada kunodigidha. Mukunodigidha ikoko vazhinji vari kutisiya. Vabereki ndatirayirei vana, ndatipei vana chenjedzo kuti even vaenda kuzvikoro ngavasapinde muzvirwizi nekuti tinozotambira nyaya dzinorwadza. Nyaya nezvomuzora nhasi inyaya yaitika kuchirufamu parwizi rweJorodhani runonzi Kebs. Ndinokumbira kuti zvatinofunga mucomment section pamusoro penyaya iyi. Pane vana vakomana vanga vari 4. Vana ava vari 4 vakafunga pfungwa yekuti vanoshambira murwizi runonzi Kebs. Vaenda kunodigidha murwizi umomo, tazosangana nesad news. 2 vakafira mumvura. Kufa kwavakaita mumvura umu zviri kunzi murwizi umu mune gomba ranga ririmo. Mutauro wazviri kuitwa zviri kunzi pakacherwa tsime mugomba iroro. Ende rwizi urwu runowanzozara mvura yatanga kunaya. Saka munhu anga akachera tsime mugomba iroro, murwizi iroro. So zviri kunzi vakapinda vachida kutuhwina, vaisaziva kuti pane gomba ririmo, vakabva vanyura mugomba iriri. Mugomba iri manga mune dhaga rakawandisa. Pavakafa, sekuziva kwatinoita isusu, toziva kuti munhu akafa ari mumvura, mutumbi wake unoendeswa mudenga, unobuditswa panze, unorara pamusoro pemvura. But ivo vakaramba vari pasi pemvura, vichiratidza kuti vanhu vainge vakabatwa nemadhaga epasi pemvura aya. Zvese zvaitika, 2 vakakwanisa kupukunyuka vakatiza, vakanoudza vabereki kuti vamwe vataenda navo kurwizi ukuku tavasiya vanyura. Vanhu ndopa vakatorana vakaenda kunoona, ende zveshuwa vakawana panze perwizi pane hembe chete. Vawana pane hembe chete, varume vakapinda mukati vachishambira, vakawana mutumbi wevana vaya uri pasi pemvura. Zvinorwadza, zvinosirisa. Unenge uri iwe mubereki, wayarutsa vana vanga vakura, wayarutsa uchitoti wayarutsa mwana ofa asina kurwara, unzwa kuti angonyura murwizi afa. Ndinokumbira kuti zvatinofunga comment section zvinhu zvatinge tisina kutarisira sevabereki. Ndichida kukuisirai ka short clip video, but pane panichaita kubleya kuitira kuti YouTube channel yedu isavharwe, musazotadze kuona manews updates kubva pano paTirari 263. Ndinokumbira kuti subscribe tipinde mu 100,000 subscribers before the year end. Ingawani gore ranga rapera zvakanaka wani. Vabereki ndatichemene tariro, veukama ndatichemene tariro. Batiranai.